Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Takazonogara pasi nevana kuti vana nyaya yendumamiriro yaita vana vakataiwa baba nyaya haina kuipa tochiendai pamwe chete tonoti kuna amai vedu nyaya tainzwa asi tafungira kuti nyaya mari yedu muisewo zvikamu sezvo tiri kutongwa tiri pachivanhu chedu notiisirewo mari yedu muchivanhu chedu saka kuti tigone kuti atinayo tokwanisa kumbobhadhara kana inenge yasara toziva kuti tasarirwa nezita rinoti rochikamu chinoti changamiri vari kupi vana vacho vari kumashure ngavauye vazvipupurire nekuti mangwana imimi munoramba kuti maakutaura kuti mandikocheka tambo isiri ngavauye apa vataure uyai umwana vasati vaenderana ndikudzorereyo makorokota kupana kupremiati kuti vandipe pfuma zvisungiwa zvangu onzi machira zvorasi makwasha anofanira kupa mbuya vake pibhindura zvikwasha akatutara zvemachira mbudzi ne$1000 nakuti mujekera pavakataura pepe havana kunge statement zvarakanyorwa riri ndizvo here paenda kanzwa vachipupura nemurume vachiti zvese pa1000 zvese ndo manzwiro andakaita makati ndakati ndoda 1000 machira machira mamwe ndakapiwa ndiri pasi pemuti yandaita ndikapiwa ndiri pasi pemuti machira gumbeze rauta kuti 12 liters ndegumbeze nanakuona ndinongo handizivi mira ndikubatsire gorokota inini ndiri kuti gorokota sikurasika ini ndabuda nemipandla baba panza bandika muchitaura mari makatanga kutaja 1500 vamasopisa 500 andisika muchiti zvimwe zvise zvasara zvavanhu vandiri kuda zvinokwanana ne1000 plus tiri ipapo ndinodawo kuti baba vandipupurire nokuti inini kazhinji handiwanzopotsa kana kukunyeperai baba imimi makawirirana kuti kudipa 1000 imimi akandinga muchaja zvese ndo manzwiro chaiyo andakaita iwayo zvokuti kuti kuzochajwa tumwe twarutaurwa kuti izvo zvino handina kuzvinzwa kana paine akazvinzwa kunobatsirane nekuti tinofanirwa kuti isusu sedareka hatifanirwi kuita sekuti tinopota tichipidiguka tichibatsirana nyaya iripo ndeyekuti nyaya iyi ichitonga sezvitoro makurukota nezvitoro kuti hati vaviri vatatu zvakumbusikaita zviri zvitatu zvinatova okay zvinhu zviri modiyo zvinhu zviri pachi pamanyowa panapa saka nyaya yakaitika ndeyekuti dare ratonga kuti panodiwa zvakati amachibvunzwa munoda zvipi munoda zvipi yazoenda kuna changamiri vakazoti takukupai gurukota ramunoenda naro panze munowirirana kuti muchabhadharana sei mushure monge amai vataura ndi$1500 vakatiwana vatapfumanei ivo vatapfumanei vacho ndo vakazonzi chiendai panze nevaviri ava kana kuti nemagurupu maviri aya munogadzirisana vaenda panze vakataurirana vakazonzi chidzokai muchipa feedback yemawirirano amaita panze ndopakaziya shoko iroro kudzora mari yese kusvikira zvese zvaunganidzwa pa1000 saka kuya kwaita nyaya nababa ava sesu sedare pavati ndikuda kuti 1000 pasanuro ndiri kufunga kuti kati taitofunga kuti ndeyekuti vanoda kuchinzwa kuti 1000 toisa tichiti zvakati zvaita sei kutaona nguva nekwire kuti isanguva ichingonzi 1000 ndizvakatafunga tatafunga kuti pavada kuti pa1000 ngapachitaura kuti panoda zvakati tichitaura nezve1000 ndo zvinhu zvinyorwa uye ndo pasina kuti hatiwedzerere munhu kana kutapudzwa zvatokutaura tinenge tisina kungoona zvotovhura mapepa saka avaijekesai panhau iri kutsanangurwa kuti toita sezvi zvinhu zviri kuenda mumaoko enyu jekesai nyaya iripo ndeyekuda isu
sezvo vataura kuti ndati 1000 alright vachimweni pazvakadaro usika vachitenderaka nditonge ndichotanga kupenga apana akaita zvanzwika right. Nyaya iripo ndeyekuti vamwe munganetseka kuziva kuti nyaya iyi iri kutaurika sei. Inyaya yakatongwa kumashure chaiko. Yababa vakagara apa, hanzi babani? Baba Chimukoko. Vakadya pfuma yavo nemadzimai vavavo, vakachaja mombe 3 zvichienderana nechitendero chavo. Saka vachaja mombe 3 vakaita mabiko kana kuti vakaita zvavanoita pachitendero chavo. Amai vasipo, amai kwakuchizokwirira mukuwasha dare kuti ndiri kuda zvinhu zvangu. Atezvara vemukuwasha vandokubva vakomirira mukuwasha kuti kwete mukuwasha wangu akapedza. Isu ndokubva tati kana akapedza amai vasipo kureva kuti imi makadya nezvaamai, nhasi tabopa imimi. Ndima kuchifanira kupa amai zvavanoda zvekwavo. Ndiyo nyaya yevaviri vamuri kuona vari papa. Nhasi vari kuti vauya nemhuri yavo iri kuda kumiririra nyaya yemari yaamai kubva kuzvinhu zvavakadya ana baba amai vasipo. Ndiwo patapa taitira kuti zvijeke munganetseka kuti kwavari kungoti yanga iri 1000 nyaya yacho inotanga seiko ichingonzi yanga iri 1000. Saka taitirawo kuti vanga vasipo musi wacho muzive kuti sei tatangira kupa 1000. Saka vana baba mainzwa here nyaya iripo yatiri kuti amai venyu pane zvese zvinodiwa kuna amai zviverengeteko mombe. Kuda kuti apa patori nemombe yeumai, asi ini ndaifunga kuti pamombe yeumai mari yaifanira kumainaswa mumu 1000 mombe yeyo yoenda iri mombe yeumai. Mangwana aizonetsa here kuti haina kubviswa. Inini ndo mafungira angu pa 1000 ipapo paifanirwa kubviswa mari yonzi minus, vopirwa mombe yavo inotsika vachipupurirwa kunzi amai tauya nemombe yenyu yeumai ishi. Inini ndose mafungira angu kuitira kuti nyaya iyi mangwana isa kunetseka. Muri kuti kudii? Zvekuti mambo wangu ndiyo nyaya yataingafuni kuti tizive kuti amai vanoziva kuda 1000. Saka toda kuziva kuti 1000 ndeyechii pazvinhu zvavo zvaizvavanopiwa zvemwana wavo kuti ndoda chakati ndoda chakati ndoda chakati ndoda chakati kuti zvosvika here pa 1000. Tonazoziva kuti 1000 100 ndeyejira, 200 ndeyembudzi, iyi ndeyombe yeumai, iyi ndiyo zvangatida kuti tange taziva izvozvo. Right, ipapo takadaro zvinotitorera nguva. Ndinoimba kuti pakuroorwa kwemunhu munozviziva kuti pane mari dzinoverengwa kunzi mapfukudza dumbu kuzodidi. Itotuye takada kutanga kutaura nyaya yemunomuka tinoswerera. Ende vamwe kana vachitoita marodzero emazuva ano fanike zvatinoita kwedu hatichatenderera kuti imatekenya ndevu. Mari ya baba 1000, mari ya amai 2000. Tatopedza kuda kuti tareva turevereve twacho twese vakangotiunganidza ka1. Saka isi tiri kuti zvaamai zvese vakaunganidza ka 1000. Ndo pandandaisa chikumbiro chokuti mu 1000 maimainaza kana 250 kana 300 motenga mombe svino inooneka yokuendesa kuna amai yeumai nemari iyoyo yepamusoro kureva kuti mabatanidza 1000 yenyu movapa. Imi muri chiko zveipuna ava vana ndimukabirikwa ndo tingangoti ndo tiri vana ndo vamwe chete nababa. Inini amai ndamai vangu ava ndibaba vangu vamusapana imi right indwe mibvunzo yanga ndabvunza kuno mapinduro nandapindurwa yasanda zinzwa kane mibvunzo imaze pamusoro iyi wada kusvika kupa maindro vangaito introduction ndedzemukutaura navasisari apa vana vangwini amai pavakauya vakaya pana atete vavo amai vangwini ini ndiri 1 mamedu hauzi kuti kuningira ne 1 mwana wavo wakabereka akapatika inini ndiri mwana wamai mamiri akaita nyaya pamusoro tinenge chadzoka mushiri muchana amai apa vakaya mushamiri vangu vabva kacho pakatete vachibvakacha handiti ndobva kakasana baba ndobva vaita nhumbe mwana waupi munini wangu arui ndobva pabhatawa damage mombe 2 baba wavo vachitopenya asiti vakuinini atadzi amai vangu ndobva vauya kuno kuchutsa ndobva vabereka mwana wavo besho vakopesana ndobva vabereka mwana wavo ndobva vauya kumba mwana agore 2 months amai avo ndobva vasiya mwana achirwara abhararwa naamai vangu inini amai vakazouya
kukuzouza mwana musuwa wabayo mombe yavakati haina basa iyeyi. Mombe yedu yomai tiita pamombe 2. Yechitatu imombe yomai inopasa nepachi nepakati ndopakazoya amai apa. Mwana kachi kutona amai vangu ini neni ndinakamuchengeta. Akaemwana ndiri mhandara. Bakati muzivo futi papa. Right, ipapo pese atina zvakaipa. Pamwe pandachida kubatsira imi muri mwana nditi. Nyaya yekuroora ainei kuti mwana akachengetwa kupi inonyanyotariswa kazhinji kana kuri kurutivi rwana baba. Iyo zvitakati imi midyai zvinhu zvemwana iyeyo kuona kwenyu hondo yaamai ava inozodzimika here musha woma vakafa vasina kutora zvinhu zvemwana. Ndosaka tatikaona kuti isi chitendo chedu pakavhindika. Ndosaka tasitatiga tiendei. Izvo mombe yedu yaitotsvaga kare. Tatisiya. Yamataura iyoyo. Ndopana tisi tupa 1000 vatira kuziva kuti 1000 padiwa machira ndazonwa vamwe akamutonga kuti padiwa mbudzi ngani dzimasungirwa. Handiti mwenye vana yavo. Mbudzi idzo ini kwamusaidi vanoda kuzitenga ndokusiya mushamani. Inzwai amai ndakubatsirai. Mati ndamai venyu ndevamai venyu ka? Muzukuru wamai vangu. Murume wenyu wamataura kuti vakazoenguya kuzoshanya ndobva zonzi nababa chii izvozvo. Amai venyu chacho amai venyu ndivatete amai venyu ndivatete vavo. Zvifana kutaura zvamutaura. Mwana yakabvira kudhara aina against name. Zvakambozvara kuti mombe. Hure wenyu makanota hure. Pano munhu uchidiki suka hure pana baba wangu. Yei. Inzwai kama. Inga imimi musaite sekuti imimi matora mukana wekubva mahakira vachitsiurwa. Dare razviona kuti matauriro avaita handiyo. Ndosaka futi tapatsanura nyaya yekuti imimi musataura kuti ava havana kuchengeta mwana ndini ndakamuchengeta. Takatarisa rutivi rwana amai kana akatongobereka mwana achimusiya musha akaenda. Ane tendero yekuzopirwa pfuma yake achidya. Anoidyira nyaya yeropa rakadeuka. Kwete nyaya yekuchengeta chete. Kuberekwa chete kungonzi putu kunokosha. Saka taikumbira kuti mapanzwisisa here patataura nyaya yekuti pari kuda mombe inotsika inoenda kuna amai ava. Podiwa mari yepamusoro kuti imeke 1000 nemombe ye. Mune mubvunzo napo. Mombe iripo changamira. Pangati tida kuziva ndipe mari yacho manje kuti yakawandisa. Kuti unonga wacho unosvika pa 1000 wamai wacho. Koma munoda kuchema pamari. Ite breakdown. Tuna breakdown yacho yekuti zvakamira sei. Mbozi atifani kuapa mari. Tifana kuatengera zvinhu zvavo zvari kuda ndizvatuti. Imi muri kuda zvinhu. Tikakuatengera zvinhu zvavo zvari kuda. Zvinhu zvokana makazvitenga rega ndikudze. Zvinhu zvokana makazvitenga mwana wavo achiri kumurume. Tikutenderana. Panotodiwa mari yepamusoro. Zvakafanana kuti mbudzi idzodzo modzitenga, jira motenga, gumbeze motenga. Panotodiwa mari chaiyo inobatika iyo yekuziva kuti amai vari kuda mari yavo yepamusoro. Kuroora nofunga munokuziva imi. Zvokuti takatohafura imweni yenguva makati poi mari yenyu ichaenda kumberi. Nepanaida kuti ndivabatsire zvishoma. Nokuti iyo zvimari 1000 takaitononzora tichiisa kumachira, kumagumbeze, kumbudzi, kumombe. Takazoti mari yepamusoro ndichaona kuti mari iyoyo payanga yangobatanidzwa yanga yakavhiri. Imi muri kurwadziwa nekuvapa kesheri munoda kutanga mavatengera zvinhu zvinobatika. Ndaitoda kubatsira vakomana kuti ava ngamai venyama vakaparadza zvinhu zvavo zvese pa 1000 andika. Saka inini semi nepfungwa yekuda kuvarwisa kuti nyatsooneka kuti chizenge kanaka nei nokuti ava vakatobatanidza zvinhu zvavo zvese zvavaita zvakabatana papi ipa handika handibona pakatova nekutenderanwa nababa ava unanzwikisa vakati anopira vana vangu saka nhasi maakurivhesa kuti tipatanurei nyaya tipanapa tikutopedza time pakuti nyaya iyi yakapiwa judgment nachangamire kana handiti. Saka nhasi apa tikuita kunge takuita going against the judgment, takutodhibhita judgment of which takuita kunge sisi tikutaura kuti zvakataura muno mazviite. Saka changamire dhisu takataura panapa takungoita kunge sevana manga musipo tichikukudzai sedare kuti dare handisi kugona kuzowedzera kutapudza kana kuita sei zvatei takanyora nokuwirirana muno kunze kutoti kana maya makutizita apiri yatoimwe nyaya.
Saka paripo pamuda kuti mutaure nini kapo ndepekuti mukati 1000 munipasana sei sedari satendesana changu itoko kana kuti $500 amaya wasema kwasina kutaura zvegrocery nei mwakangoti mutemo wedu unoti. Saka kuti $500 yaenda kugrocery $200 tikuisa pakuti kwasha ifana kupiswa kwa akapatakura bag ndo zvatoti pakuya musha medu pachivanhu chavo zvese zvotosvika kuti chikobreka tichidzoka pa 1000 todzoka toti mombe yamabvisa. Saka zvataura negurukota nezvataura nedare ndezvatakuita panapa tisitoziendesa ndachangamiri pokuti chichemo chechi chamukatira kuna changamiri ndechekuti pa 1000 250 sekuti kuti negurukota kana kuti mune mombe kare tinga subtract mari iyo ndio chichemo kuna chemo pa 1000 kuti iende pa mombe umai yasara remainder kwa 750 kana ndichi iyo muchida musingadi ndio kutonga kudzanyirira inouya iyoyo nokuti amai anofaka kuita zvinhu zvavo. Saka gurukota ndikuona senge kuti inoenda pamusoro ichangamiri. Saka nyaya iri apa changamiri yayo kuti varume vari kuti mupanane navo zuva ravangaziva nemombe vari kuti mombe pari zvino vakaiwana. Saka kana vabvisei mombe inotsika pa 1000 paikunge azonzi kwasara mari ichangamiri pakutaura kwangati amaida 1000 zviri kunzwika asi ndafarira dare irori rauya namai ava nana baba ava kuti vatakanure baba ndarifarira because taiti takapedza dare iroro muno musataipedza vaizosara vari vega vanhu vese vaita mambo ndikushukuta ndoita sei nenhau iyi ndakupedza mhepo ibude mumusha iyi. Saka ndafara kuti vabva vauya nemhuri yavo kuti vapedze zveshiva mhepo iri mumusha umu. Asi hatizoziva dzimweni dzenguva vati pane mombe yako pamwe vakatogadzirira bodare ramombe riripo pakubatsirana zvichida kana mutori redi tinogona kuona kuti kutsekedza sekuti tikugadzirire nyaya idzi. Bozi nyaya iripo ndeyekuti makabvisa namai zvinhu izvi muri kukakamara hapana chamabvisa. Matambudziko anoramba aripo mhepo idzo dzinoramba dziripo semenzaniso regai ndimbosumuka mumboona kuti mambo wacho ndida kutsvaga amai vechikuru zvandida kumboona ndida amai vakanyatso vakura kunomumbona zvatida kuedza kuita kuti basa tirikuita basa remadzimambo ndatiri kuita wamati mambo hakuna mambo aripo akagadzwa nemutungamiri wenyika anogona zera rina amai vangu ava nezunoda kupupura ndati nezera rakada kuti vataita vadiki muchana avadika kune vakavaona vakaita upombo vane murume mumba vakaita mwana vakatadza kutaura murume waigara naye kuti ndine mwana wadaita nechikomba headmaster. Zvakazozikanwa mwana yavo akaita musikana akatokura akaita mhuri akazofawo futi mushemo masina kutaura kuti ndine mwana wandakaita. Mwana akavigwa musha mandakapfudza umu asi amai atoziva kuti mwana ndokuchiweshe uku ndokune chikomba asi havana kutaura. Asi hanzvadzi dzaitoziva kuti mwana akavigwa asi wedu uyu. Asi nhasi paita matambudziko manje ekurwara kwaamai vavo vakuenda mumaprofita zvabatwa kuti makaviga munhu asiri wemusha menyumu. Amai vakabva vazobvuma zveshuwa nezoti hatina vachobvuma kuti mambo nezera randanawo ndiri kunyara ndiregererei ende munondikumbirira kuti zveshuwa zvitumba zvakagoyewa izvo ndikutadza kunamata nenyaya iyoyi. Saka zvamaipindira imimi pamwe chagona kunamata zera rakadai vachipupura pamberi pamambo kuti chienda ikoko kwacho kuchiweshe munotaura murume wacho achembera anotozviziva nenhau iyi kuti akavega munhu mumusha umu asiri woukama. Saka ndiri kutaurirai kuti izvezvizvi pakapfudza apa zvitumba zvatakazoti chienda motora zvitumba zvose zvese kwamakagova zvakatonganidzwa izvo zvakwana zvapo. Chasara taida kuziva kuti tichisudza sei kana tichatakura gova riende uku toita chivanhu. Saka ndiri kutaura kuti ndafara nedare kuti ana mai bvisai mumwoyo wenyu wakasununguka kuitira kuti mubvise matambudziko ati wezera rakadai vaipupura kunge pamambo kuti pavakadai kupomboyi havana kutaurira munhu. Murume wacho waamai ava chaiye chaiye kuti akafa asingazive kuti mwana uyu ndiwechikomba aitoti mwana wangu. Mwana akazochengetwawo mumusha achiiswa kuchikoro nehanzvadzi yake imwe kwapavangura ati ihanzvadzi yangu asi ene zvanzvadzi yake toziva kuti handaichengeta yeye haasi wemusha mepo. Saka ndiri kuti maita chinhu chakanaka iripo nemari zviripo inoita chikamu nechikamu zvouya pamawanira zvouya mopedza mari iri kutaura zviri kunzwika namai anakatozi kunzwika zviri kutaura
matite chakanaka uzi mangwana zvaizokunetsai futi makanzwa kuti pamwe vanenge vaparara imi munenge maparara but akusiya dambudziko kuvana vedu zviri kunzwika mangazofunga kakuti pamwe zera iri ndozvavari ndo vakaita nhumba aiwa pamakore yanga achiri vadiki asi ndozera azofanidza kuti ndopanga vasvika. Saka muchidimbu ndakungopendera ndichiti semhuri maita zvakanaka chiendai pamari yataurwa takuti nhasi atakuti mangwana imi ndomuzoti zvatabvisa mombe maybe mombe chati 300 tamboona 200 here tamboona yakati muchiya nayo neushoma hwayo kusvika tapedza dambudziko rina amai. Izvozvo kune vanopupura vaiuya mudare tichigadzisa nyaya amai vaichema muno mava vachizonyaradzwa nevanhu kungobudisa musodzi imhemerero hazvina kunaka. Kugunguzika ndononzo urwoi kudarika munhu anomuka. Munoziva izvozvo kuti kugunguzika kungobudisa musodzi kuti ukangona munhu uyo warikungofamba kuti munhu uyo dai pasina munhu uyo dai zvinhu zvakadai kungogunguzika ikoko uroi. Saka tiri kuti ndinokutendai inga ndati ndinokutendai varume makasvika kudai so zvingarwadzi zvingadi asi tatobvisa mhepo mumusha yatachimbotaura panapa kuti tine mukadzi chembere aitobata kana ichitobata mudonzo asi achitotaura kuti ndakaita mimba iyi nemusikanzwa murume wangu asingazive asi ndakuti ndiregererei ende munondikumbirira kuhama idzodzo vavige patsva mwana uyu. Saka tiri kuti handina zvandingakunonosei nazvo asi tiri kukutendai nezvamaita ingoitai nepamwe nemakwanisa mbichana zvamawana zvichiuya kusvika tapedza dambudziko riri pana amai avo topedza. Munofunga naiwaya mashoko ndiwaya kana mombe iripo munozoronga rimwe zuva kana matambogona kuitina kuno munotizivisa painenge iri asi tisisu mutemo wedu tichida kuti yakauya pano tovatambidza mombe yavo. Kana muda tsamba yekufambisa tinokudhindirai tsamba yokuti havanetswe murodhi inongosvika chidhindo chamambo tokudhindirai motitina mombe yacho youya pano tobva tavapa. Ameni kana mune mumwe mubvunzo wakomana tiripo tokubatsirai. Ana mai kana mune mumwe chekupedzisa chekubvunza tiripo sunukai. Amai mwana wenyu akuramba kuti abonde neni ane chikomba chake chiri kubhii. Chikomba ichocho ndikatochibata ndakachibhadharisa mombe. Saka ndio chari kudanana nacho inini mumba muno achaita bonde neni akuramba kuti bonde nechikomba chake. Ndobva ndati mushoriwa nyaya dzamukundifonera dzaifanira kufonera inini. Munofanira kufonera chi atete vanyu nadombo wenyu vamakabvisisa mombe dzenyu nhatu suti kufonera inini. Ipa mukadzi wako foni. Mukadzi akapiwa foni ndobva ndatiko amai dheni chii chiri kuitika zvikanzi amai murume uyu anondishungurudza ada kuita bonde nenika 7 usiku 1 ezofa apa ndiri kuperiod asi apa ndongoti ndite bonde naite ndiri kuperiod. Ndikati nai mushoriwa ndozvinodaro ndikati aiwa oraiti mushoriwa zvandakuita ini kuseni kwakachena ndikuya ikoko ndipedzise bonde racho nokuti mafonera ini muchiona kuti zvakakodzera kuti makandifonera zvebonde izvi ini ndichasvika ikoko ndopedzisa bonde racho. Shuwa ndabva ndadzima foni yangu ndandiri kuharare kubasa. Time ndakadzima foni yangu ndada kuti ndichibadza foni yangu kwashakabva foni nguva iyoyo tikachinzi sori yenyamai ndiri kukumbira ruregerero nezvandakakuudzai neziromanerizviye ndaifungidzira kuti ifoni nhamba dzechikomba chake chaidanana nacho chandakamuripisa mombe kuti ndavabata. Saka ndafidza kuti foni nhamba dzechikomba ichocho ndiri kukumbira ruregerero. Ndikati aiwa mwanangu nyangowo changochikumbira ruregerero zvatondibata haungafonei nuchiudza kuti maramba utabonde kuti mundifona kuti amai hamutore shuga amai kuno tikupei mari hamufone asi makanyongorana pabonde renyino ndopaunoziva kuti kuna amai. Ndobva zvapera zvakadaro ndobva ndanyarara zvangu ndobva ndaita off ndobva ndaya kuno kumusha ndobva ndati mukwasha ndauya ndobva handakusvika kumba kwake ndikasvika kumba kwahanzvadzi vangu panext door ndobva ndagara ipapo ndobva ndavashedza iye naamai vake nomukadzi wake nahanzvadzi vangu nevaroro vangu vari papo ndati hanzvadzi ndibvunzire mukwasha wangu kuti kana achifona achiti mwana wangu aramba kuita bonde naye saka aita kuti bonde iri ndiye ndiite ndini here mafonero akaita ndobva agadziswa nyaya akumbira ruregerero akakumbira ruregerero kano maoko kudai vapedza kana huku kana dhora kana 5 cents hapana indobva ndazvinzwisawo ndakati aiwa mangazoona kunge inini ndisiri kuda kuti mwana wangu aite se aite musha ngandisiyane nazvo ndobva ndabuda bva ndadzokera kubasa kwangu andaishanda ndofunga takati gare tikabva tagara ndobva afona futi achitaura nenyaya yechihure chemwana wangu iyeyo. Anza amai mwana wenyu pamakamushedza achiuya kumba kwenyu ikoko
akauya nani ndikati akauya yega zvikachinzi kunyepa akauya nechikomba chake nemotikari chikazara girosari saka imimi mauda mukwasha munyowanika inini hamuchandida ndikati kumukwasha chomunyowana chendamuona kuti zvikachinzi amai vanhu vatondiudza mudharo wedu kuti ama25 vatenga girosari nechikomba chavo vatenda kumba kwaamai vavo ende vatoenda izvozvi ndikati riniko zvikati izvozvi nezuro paakaya kumba kwenyu pakaya nechikomba chake ndikati mushoriwa musandidaro paipai makamboti nhasi aramba bonde nhasi makunditi ndakuda chikomba chemwana wangu pamakaota zvechikomba zvacho makandifonera kuti mwana wangu ahura kana kuti padare pacho ndiuye ndizoti mbowa wacho ndowekuti mwana wangu ari kuhura chikomba chechakadai kana mombe yacho makandiradzera yamakabhadharana hamuna nhasi unomakusiza futizvi mushoriwa kana muchindiona kushaya murume haisi problem nditoriwo munhuwo anotiwa neunhu hwake please ndapota zvangu kumba kwangu chaiko auye ende mwana wangu kumba kwangu auye kana vana vako chaiko kuti vandizoti ndirambuye ndonge nindakasi ndaenda kumba kwenyu ikoko zvinodaro here mushoriwa titigarisane makaramba muchindisa zvamukuitira izvozvo ndakakupfekera tirazo negogo mushoriwa ini ndinodhiniwa saka chinamato chakandibata zvoti time izodzo dai ndachiri nini sanda kunama dai ndakamuendera mukwasha uyu ndakatomuhwisa nokuti mashoko yaindifonera yandidzimba chakaitika ndekuti jira iri handa kuripirwa kumba kwana baba munina ndakaripirwa kumba kumukwasha ndashanya kunoona mwana wangu ndiye akatumwa nemurume wonze ndopa maijira iri rokuroora 4 meters ndobva wazonditera kuti kuna mukadzi ndobva wadzingobva wanipa kuti 4 meters acho musikana uyu ndiye ndakazopa jira racho neuyo wese vanga varipo patikaenda kubaya patikajya mombe kagumbeze kutora ndakurione kana machete andakuyaoneni vasikana vandandinawo 2 vari apa zvino dai baba vatanhara achivanhu chiduka chinzwa mai vemunhu vachiuta aiwa havazatanhara ini ndina tanhara ava ndachimukokwa vachimukokora here pakachena here kana pakadaro chinzwa mai vemunhu vachiita kudaro kuti zvinhu zvomwana wangu ada kuti hapana kuchena asi chandishamisa zvechokuti padakuitwa sei padakuitwa kana pasina kuchena hapana kuchena padakuitwa sei ndipei nguva kutatu apanaibvunze tiende mcheranyana kana pasina kuchena padakuitwa sei panogadzirwa pagadzire ndoshenda zvambuka saka ini chandishamisa pamadzimai vangu apa ndakaona mudzimai wangu achinaka kumukwasha asina mukwasha uyu anobva akapa pfuma paifana kunge kuchigadzira nyaya yani saka zvakandishamisa izvozvo kuti ko mudzimai uyu akandinzvengerei kana ani zvinhu zvake zvaaida kwandiri haikwanisa kuti andinzvengere aifana kuya direct baba munini ini zvinhu zvamukaita paipa nokuti pane makore tofunga mwana wangu anoona vanga 4 handiti murume wava handiti murume weyo tofunga kwapera 2 years afa saka havana kukwanisa kuya kwandiri bamuni zvinhu zvakaitika makore ayi hazvina kutichenera ndaigona kuona mumatauriro kusiri zviri nhasi zvokuti vari kuya vachiti mwana wangu haana kana kubvisirwa kana pfuma ukavapandishamisa ipapo nokuti wakatoya wakabika mabiko wakaidya ndinomirira ipapo ndinoti aona panonyaya yavo pano panosiri kunyatsokufambidzana kuti musha wanga mukembinge mukarohwa inini kuti muinge muchiendedzana sikutaura kwakuita kuti pari kundishamisa kuti pano zvimwe zvikamu chamukabveiti pazvimwe zvikamu maapinda direct nemukuwasha chandakaendera kumukuwasha ndichokuti mwana wangu achiroorwa ava vaifana kutaura inini ndinidzo mwana wandakazvara tikazvara titi waditi amaive mwana varipo here pabvisa mombe ka amaive mwana varipo here ndakaendera kuti mukwasha ndiani mwana wangu ava musi wakaroorwa mwana wangu havana kundishedza kuti vaudze inini aiva ndada kuti mukwasha kana ndamutauraka ndoziva kuti achatunga atezvaka kuti ndikwakaenda mombe dzipi idzi pamurawo zvapo ndikati papo ndima ndakati nzvengei asi ndaida kuti ini ndakataurira mukwasha ndiachida kodza atezvake kuti ko imi ndakubvunzwa mari naambuya ko ndakakupai mombe 3 zvikufamba sei pamurawo maifana kunge makaenda kwamanga mukaroorwa muchinyunyuta izvozvo vaizvipukana ndopa maizotora 5 iyayo kuti anotidaidai asi ndopa mukakanganisai pano ini ndanoda kubvunza padiki diki zvapo pandaida kubvera ndechekuti amai ava nababa ava
avati muramu wawa handika amuyanani amuwirirani makagara musingawirirani aiwa kana nina ndombozori ndomusara pano ndakapiwa nandisipo aiwa ka ndataura nyaya yekuti amuwirirani here kuwirirana kwakumhoresana kuti makati tinomhoresana kugarasira kwama makaita kugarasira kwatati takaita ai ndakarambwa kudhara kare zvakanaka imimi amai pakugara kwenyu kwamunoita imimi pachivanhu chedu handika sikatereze chechi handika imi kana muine chishundo chamuinacho pamwana wenyu handitika hamuzive here imi kuti munosumuka muchienda kuna baba ari kutonga muchimuturira zvese pachivanhu chedu hamuzizivi inini chandisina kuita chocho ndizvo zvipapo ndakabvuma kuti handika zvakanaka imimi kuona kwenyu imimi baba uyu akakambira pfuma nemukuasha handika ipapa kuona kwenyamba anga aine kodzero yekuti abvunzwa kana kuiswa mudara pandeupa kuti pfuma yangu handa kuiona mirai ndapedzai imimi handika mune kodzero here semukadzi nyangwe muchida pfuma yenyu kumhangarira mukwasha kana kutotuma sadombo kutienda kumukwasha munonderemera pfuma baba womwana asingazvizivi zvinoitika inini izvozvo papo ndingandipudza ndizvo pandakaresva asi kuti mukuwasha wangu ndandakajunga mukuwasha wangu ndiachandudza gwari kuti ndiakapiwa musara pano because baba womwana wangu pawakafaka ini nhamo dzichandangokudziwa nandisipo zvakanaka mirai pavai machimi mukajunga mukuwasha handika ndanoza baba wangu saka mwana wenyimi haasi kuzari baba ndivapi mwana wangumusikamukwasha kuziva anoziva sezvo zvaaita izvandiauya mwana wenyimimi haatoziva here baba wakapiwa usara pavana mwana wenyimi hazivi handina nguva yekutaura naye anogara kumba kwake kumba kwangu hauye zvachose handimuzive kumba kwangu ena asi anamboti mwana wangu auya unshanya njiradza vanhu kuti mwana wangu auya saka handingakwanirozvitaurira handakwanpamusoro yamai tiregetimboti tiende kustage inenge kutopedzisira nyayo iyi ndaiona kwayava baba ndimi atakudzokera kuti steve tiri kuti isisu pachitendero chenyu makabvisa nhatu mukwasha akabvisa nhatu mapiwa nhatu maiti pachitendero chenyu 1 iyi tinoipamhura tapamhura maura neitopa amai handitika amai vakauya vakazvawo zvikaita sei zvamataura zvezvi takuchitangira ipapo machikuti amai vari kuti ivo pamutemo wavaida wewo saamai vaida mombe inotsika yeumai imi mapiwa 2 dzaenda kwadzaenda 1 iya ifanira kuwa amai iri mutumbi iye ichifamba matsemura matora maura mapa amai ndapiwa ura ndogona kuti chakana pamabiko chako ndisingazivi kuti mabiko ndiyei hazvirevo kuti pandacha mabiko paenda taati mombe yako yeumai handiide handitika saka imimi wasababa nokuti togona kuti tikutakanisa tokusiya totoende munotaura kusadzimai venyu mozodzoka futi motiya makambotaura iye takuti timimi wasababa ava amai vakuda mombe yavo yeumai ndipo kubva pa3 dziye imimipo pai mukuti zvandakavapa maura zvapera ndimiwo mandikatezva taurai tinza musati mapindura ndandine pamwe pakaida kuti batsirane kuti apa dare redu riri kutendera here kuti tienderere mberi tichienzanisa nyaya iyi kana kuti akamhangarwa zvisizvo akamhangarirwa asi ndiye nekuti isusu tatova already neumbowo hwekuti mukuwasha akapedza kuroora saka ini handizive kuti uyu mukuwasha uyo akaramba akagara apa ari kugarira nyaya yei iye akapedza kuroora donzo rekugara apa nderekunzi ndiri kuda pfuma yangu saka ini ndopa ndiri kudawo kuziva kuti saka patiri kuenda tichiti kudii manje kana kuti tochitonga murume nemukadzi vasina kushayana pfuma mukuwasha akagara pakati pavo wakuru wangu tinotamba irikurira wakuru wangu aiga hatitambei iyi ototamba imukuwasha aiwa pamusoro kipewo runyararo regai tikudare regai tibonzwa vari vashure rezodzoka pamuri pamusoro sonoona yandaita inini nawo yakamhangarwa zvisiri izvo yakamhangarirwa asi rimwe zuvayo nhau iyeyo kuti amai vari kuti daijunga kumukwasha ndopakuzomukira kujungana mukwasha hachazivowo futi kwokutaura nhau yake yokuhura kwomukadzi akujungawo futi hana kujunga kwasha akujunga kuyani vachijungana nemashoko asikaenderani nechiraro amaya zvamakanopirwa mutumbi wamakatsemurirana
ndezvekuchechi kwavo zvomumusha makaroorwa imomo, asi kuwirirana nomwoyo wenyu sezvo pakaroorwa mwana makamusipo, uye mimi hamuchisiri kuchitendero ichocho makarambana ndikagara ndisimo eungwa mungadai nhasi mamhangarira baba ava tiri kuona baba murume wangu ndoda pfuma yomwana wangu wawakarodza no takarodza zvakadai nezvakadai ndozvenyuka izvi asi izvi zvangu inini zvandoda pamwoyo wangu inini ndezvakati nozvakati. Baba kana vaipikisa vaibatsirwa nedaro, asi vaizopedzisira varatidzwa gwara ndo vaizoziva kumhangarira mukuwasha kuti todii ambuya vako havasi kuchitendero chiye takuti ubvise zvimwe zvakadai nezvakadai zvakadai kana zviine kodzero zviongororo. Apa nhasi apa mukuwasha handione kunge iri kumubata ino, asi pano zvazombotaurwa ipopa zvamuzora zvishomanani zvokuti hazvikwanise kuti pabviwa apa zvisina kubatwa batwa. Mashoko yataurwa yanomudzamu yakutaura kuti mwana wenyu aramba bonde tu, mwana wenyu pauya kumba kwenyu auya nochikomba zvisina proof. Saka ndichiona kuti nyaya yemataurwa yacho wataindochiwa kuti ava varume vari kuti pfuma dzakabviswa pakava machira akabviswa akatambirwa nahama wavaamai vane madzimai avo, kureva kuti pano nyaya chaipo pari kureva kuti hama dzavava dzakatambira pfuma dzino udyire hwakaitwa uri kugumbura futi ani amai avo. Saka dai vanga vane chokwadi vainge vakaturira hama yavo kuti zvatakapuwa ndozvizvi koti hapana kuturirwa pakuita kunge panyimanyebo panova kuti pakuda ava novanhu vavakatambidza vava vachisvika pana ateta pana mukadzi wavo kuti zvinhu zvatakapuwa ndozvizvi ndofuka dai pakadaro pano pakachena zvinokana pasina kusvika hazvina kubviswa namboti ndatenda. Inini ndakandichionawo semimi atezvara wokubisiwa pfuma. Chokutanga, mudzimai kana ari mupenyu munotopiwa go ahead naiye kuti ndakutumira ingana achauya ikoko papfuma yemwana wangu. Muri kupanzwa? Hamungakuita kuti adofaka sezvimimi muri kuti imimi muri musara pavana nyakubereka weyenderwa kuti ndomwe munhu zvinozova nhasi uno kuti nhasi uno aakumhangara achimhangarira nhau idzodzo. Maifana kunge makaenda pakati nopakati kududzira kuti amai maitaurana nemi imimi munokusaidhi kwenyuwa mukutaura kuti mutemo wenyu wekunamata unodai. Amai otenderana nazvo here kuti pfuma iyoyo youya here nomuwira iwoyo nanhasi uno mungadai musirimo munomuvi mudai. Zvino nhasi unoyu zvamadai so muri kuona kuti mukuwasha wenyu uyu acharoora kairi nokuda kwakuti imi muri kumuti akapedza. Tikazviona isisi toti amai hazvina kuvatendera mumwoyo mavo kuti ini zvinhu zvangu ndakazviwana zvakaringana. Imini zvakare garai pasi nomadzimai enyu ava nokuti ndivakakuberekerai mwana. Kwamukaendesa zvinhu makaendesa kunhu kusiriko. Munozviziva here kuti pfuma ikadyiwa yemukwasha nomunhu asiri yemukwasha anoroora kairi. Chikonzero zvinhu zvenge zvaenda nonzira isina kunaka. Kana mombe yeumai ukaibisa ikatadza kufamba zvakanaka pachivanhu chedu inonzi unotoidzokerera. Saka imimi wane mukana wokuti mubatane nomadzimai enyu muone zvavari kugunun'una zvigadzirisike zvisinei kuti mamhangariro yavaita nomaisiro yavaita shoko ravo rokubata mukwasha zvichifana kubata imimi varume vacho. Ipopo pagadzirisei kuti panyatsofamba zvakanaka mangwana musha wovana venyu uve zvakanaka. Pane pandaona ndakubvunza kuti mukwasha jira raakapa amai vakarowana kuti uye ndiye raifana kuvapa jira raakapa pasumbuti. Toda kungoti dare rijekero kuti
chirikadzi dzinenge idzi hurumende inogona izvozvi zvakanakana kutaura kuti hurumende chirikadzi dzinofana kuchengetedza dzisambonyukwidza. Saka ndikufunga kuti mamangariro aita nyaya yehongo amai avananga munhu asiriye, asi amai avanhu vanoti vane kodzero yekupiwa zvinhu zvavangana vangafuna kuashana sezvavakabatana. Ya, musati mapindura tichakupai zvinhu mukana. Tatoda kutanga tapedza yemukuwasha iyi. Ndabata kutaura kwaita baba vari kumashure uko. Mukuwasha, uri kuzviona here kuti mazwi awaitaura kuna ambuya vako handizvo? Uri kugutsikana here kuti mazwi awakataura haana tendero kuna ambuya vako? semunhu shuwa ini handinodhina natauro zvezvikufanizvo matauriro acho yari kuita amai vangu yakatosiyana matauriro ndendere onekati ambuwe munhu akutosvika 40 years oneka atosvika pakutaura izvozvozvo munhu anowana 4. Unogona kunge usina kunyatsotaura nematauriro avaita nawo, ivo vanogona kunge vakwe nenzvera. Inzwa, tanga wanditeerera, inga ndiri kutaura ndiri divi rako. Unogona kunge usina kunyatsovakwe nenzvera sezvavaaita, uine matauriro awakaita azosvitsa kuti ivo vanyatsozvakwe nenzvera, asi uri kuona here kuti mazwi ako kwaukaendesa nyaya dzako handiko? chine matauriro echo mukudivi rangu zvangu but matauriro echo ini kana mafonero esho andikaita handina kufona ndiri pamwe ndega kana kuti zvisikireti kuti ndiri kusango ndikafona pano mudzimai wangu zoti inzwaka iwe tanga wateerera naiwe izvozvi mukuwasha wako iwewe tanga wanditeerera mukuwasha wako iwewe akabata mwana wako iwe musikana nechikomba obva atofona achitaura kuti baba mwana uenda mubata nechikomba kuno. Shoko iro rinoridzwa se obva atokatapera ipapo rinorwadza kana ndiri ndikamba mvumo yekuti zvaya kana awana zvaanengaita futi ndifonerei. Nzira yematauriro inzwa ega chinototanga, asi uri kuona kuti iwewe uri kubvuma nyaya yawaramba kuti ko kana vari ndivo vakanditendera. Naiwe iwe wataurira shoko rokuti ko kana vari ndivo vanenge vakandipa kodzero dzacho dzokuti kana wawana chawawana. Imi mama ndibvunza tichakamira kuti ko zvinoita here kuti ufone ine mudatayo hazviiti asi matauriro akata Alright, ambuya wako vakaziva sei kuti inzwa ambuya wako vakaziva sei kuti mwana wavo abatwa nechikomba? Imbotiudzawo pakati pako newe hama dzavo hauna ubva wakataura naambuya wako? Hama dzavo pakutanga chepandini ako pechipiri pacho pechipiri pacho ndichoaruka ndikazofona asi pekutanga isi tiri kubvunza kekutanga here tukati kungotaura generali ukasvitsa here mazwi kuna ambuya iwe usaita kunge semunhu usina kuchenjera asi kuchenjera kwako ngakusava kuchenjera kwokuda kuvhara chokwadi. Saka kana uchiramba pekutanga uchiguma pechipiri asi mubvunzo wedu usina kunanga pekutanga kana pechipiri kuvhara chokwadi ininiga ingandiri kubvuma kuti ndakafona ngechipiri uchiti chitaura mazwi acho nyaya makambotsura uye mukambouya kuno mukatsura mwana nyere yokuti kudii dudza yadudze mazwi acho unzwe zvaanyoreva ataura mwana wenyu ziye adzokorora futi zvanga zvino kuti zvikudzokora kuita sei aidzokorera kubika pabonde pahere, aidzokerera pachugure here, aidzokerera kuwanza sauti here, aidzokerera chii? Kwete kuti kana ndakazvitaura inga uri kuti ini ndakafuna ndichiti adzokorora iwe kuti kana ndakazvitaura ndiregererei. Isu hatigone kuti tikuregere kana ukazvitaura wega uri kuti ndakataura kechipiri kuti mwana wenyu wewe zvamakambomutsiura paipai adzokorora futi. ini mukudzimai wanguidika shuwa chichatanga kurona aita zvezvikomba ndii amai pokutanga ndikatova nzvenga zveshuwa zvakatoredza kwakubata kuti sei mwana wangu achiita zvakadai vaita zvinhu zvakadai so muchita sei muchindinzvenga
Kana vachindinzvenga vanotaura kuudza wana atete vachisvitsa shoko. Ndikavaudza saka kwandikataurawo kwacho ndikataurawo wana atete uku ngoza amai nababa vakaseparata. Unoona mashoko acho kufamba yadononoka kusvika kwaari. Mashoko yako yawataura ngatiti zviri kwati zvakutaura